Unzo wangu ndewekuti General VP Chiwenga vacho vakazonzi vatsamwa pana anozogona kuvanyararidza kana kuvamisa here nemafanizi ari kuitwa ese aya. Muri yeZimbabwe ndadzoka maupdates ese tinenge tinawo panapa takakubatira pachannel yenyu. Nhasi ndiri kungoya nenyaya yekuti tingoonesana nyaya iri kungonetsa iko zvezvo mastreets, inyaya yeflyer iri kutenderera iyo. Nyaya yeflyer iri kunzi zvoni ZANU-PF Mashonaland Central kuri kunzi guest of honor, kune event iri kuitwa ikoko, saka parinzi guest of honor vachange vari president Mnangagwa handiti. So event yaTagwirei. The funny thing ndechekuti Tagwirei wacho paflyer riri kungotenderera iye ndiye akatoiswa zifaces uhombe. It doesn't make sense to me and I don't even know why. Handisati ndakamboona munhu anoprinda flyer obva atonzi president ndo vanenge vakaiswa kafoto kadiki iye ane zifoto zihombe. But it's a topic for another day. Nyaya iri kuitika zvino zviri kutaurwa panonzoni president Mnangagwa vari kubatsira Tagwirei kumukampenera. This is the issue. This is the current situation iri kunetsa. Vanzi vari kumukampenera kuti vaite sei vari kubatsirane kunyararidza uyu VP Chiwenga panyaya idzodzidzi. Ende ndatarisawo kunyaya dzacho tadzibatanidza. Ndandine imwe interview yandandichiona yaTemba Muliswa ari kutaura kuti zvoni right nyaya yese idzodzi dziri kuitika idzodzi dzese dzekunzi Mutsvangwa anozobuda achitaura kuti Tagwirei yakadai so. Pari kunzi Mutsvangwa ngaaite anonzi matable manners, ngaasadye achitaura, anofanira kuti kana achidya odya akanyarara, ndo matable manners ari kutaurwa. Simply means hanzi iye Mutsvangwa chatotonzi akatotengerwawo mota futi naTagwirei. Mamembers ese macentral chichimemba yavamwe chinyanzi vese aitongopohwo nefuel dzekutodira mota dzacho naTagwirei iyeye. Because akabvira kudhara achingopa vanhu mari, especially those who are in ZANU-PF vacho vanenge vachitaurisa. Saka ndazotarisa nyaya ndaiongorora ndaona kuti hatina kwatiri kuenda. It's either nyaya idzi kunyeberana kuri kuitwa but they know what they want. It's either kana kuti Mutsvangwa kuda kungouya kuti zviite kunge iye ndiye anenge ari pafront. Wakamboona pape panonzi pari kutsvagwa kana opponent, kunongoya imwe opponent iri wiki yobva yanyebera kuti inini ndinoda kuenda pafront line, ichivharidzira vamwe kuti vasazoitore serious nyaya icho, vanoti hainyadzana Mutsvangwa siya vachapedzerana naMutsvangwa uchamuona. And then kumberi uko pazvino zvazodai dede uzongoona Mutsvangwa zi zvotopera zvakadaro. Cause isusu zvatinoziva Mutsvangwa munhu kuti anosapota vaMnangagwa zvekutodaro zve24/7 zvozondinetsa nhasi kuti ime unonzwa kuti Mutsvangwa ari kupandukira Tagwirei. Tagwirei ndewa ED Mnangagwa. That one is not a secret handiti. But mashura chete ndo akuitika panapa ari kutoti vhiringidzawo nesuwo kuti zvazvii zvakuitika izvi. Tagwirei waenda unoperekedzwa kuno and the fun thing chandatoona kapari kuto off kwa mota futi dzitoripo mota ipapapo. Dr. Tagwirei to give out 2 Ford Ranger trucks, 2. And the event iyo iri kuitika nhasi panonzi pa Craig Goga Farm 132 Mazowe West. Ndo situation yacho yatiri kuona, but I don't know kuti zviri kuzonyatsoperera papi kana chichi chanyatsoitika. But inini chandangota ndingoya panapa ndichingozivisana kuti akomana nyaya idzidzi kana munhu uyu kana vari kuda kuzonzi vada kufinhura munhu wavari kufinhura zvinozopera zvakanaka here. Because at the end of the day nyaya yazvigananda unongonzwa even VP Chiwenga musina wabuda achitaura kuti iwe mai manje unozongonzwa kunzi umwe vada kutonzi mangwana chachaende kutengera mota. Understand? Because varume vanje vakangwarisa vanhu vepolitics va1 akwanisa kutengera chinhu chinogara nekusingaperi chakaita seimba ava aite izvozvo. Anoda kutengera mota kuti unenge uchionekwa nevanhu uchibhilinga uchitendererawo. So ndo nyaya iripo. Aini zvandinoda kuita panapa handinoda kunyanya kutaura zvinhu zvakawanda because ndoziva kuti pane zvinozongoitika chete at the end of the day. Handinoda kunyanya kutaura nezvakawanda asi chandinoda kungozivisa vanhu ndichekungoti kumagumbo kune nyaya kuona zvakutoenda kwazvakuenda uku musazoti hatinodaro tetotaura. But anyway ndine something chandinoda kungoplaya. There is an audio iri panapa yandinoda kuti munzwe, but before ndaplaya audio iri ndoda kungozivisa vanhu vese kuti kana uchingoti muSouth Africa uda kuregisterwa company kana ishamwari yangu nekuvhurwa FNB business account chibva wabata mufesi anonzi Owen akumbokuitirawo usaswera uchivharirwa uchinzi hauna bank account muSouth Africa mukore uno iwe nepassport iri valid yako iyoyo unotoshandisa ndoyega inongodiwa kungomufonera womubata wotaura naye obva atokuitira. Owen education research number ndaisa pascreen, he is affordable, reliable. Usaswera uchi kune vamwe vanouya kuti ndinogona kutokuitirawo ina handikwanisi kurecommenda anyone
kozi ukazonovharwa kana pakaitika zvinoitika ikoko haikunozoedawo chema nini. Inini ndangotaura nezvaowen pano. Owen chete ndiye wanotiri kuziva ari kuitira vanhu zvinhu zvinobudira, bosi isi toda madhiri straight, hatidi madhiri ekuti anenge kukona kana kuti mangwana munhu anozochema. Saka chisarai makateerera audio yacho yandada kuti munzwe iri panapa, muzondudzawo zvamuri kufunga kana muchinge mapedzisa ipapo kunzwa nyaya dzacho dzese tichikontinya kudiscussa nyaya yana Tagwirei iyi in the comment section. Kutonga nyika kusvika yapera nayo vachiperavo. Kutonga nyika pakusvika pakuti iwewe wacho urimo wapera, nyika futi yapera. What the fuck hell is that? Ndo gurukina na mama chingurika ikoko. No matter they are like or not, ndoko working. And they are receiving some messages and calls to say you are old. To show them they are old. They are taking people, they are looting the country. No matter you go to Botswana, South Africa, any other country in the world, Chinese, they are not banking their money. Chinese, they are not banking their money. Same like Russians, same like Indians, same like Japanese. They are never coming to build your country. They are coming to destroy your country, those people. And the people, they want to be dictator, to be a dictator with those people. We're dictating in a wrong manner to call the wrong people. The investor. Who is the investor? Iwe unoti wacheresa mugodhi wemvura paimba kuti vana vawane kubetsereka. MaChinese anouya ofombora nomugodhi wako wacho wenda mabwe. They are not considering about the money what you spend, the money what you use to build your own house, to build in your own future rural area houses. They are come and destroy. They don't care because they are not permanent in Zimbabwe. You as a Zimbabwean, you are permanent to stay in Zimbabwe. It's your country. Chinese, they are not a permanent. They are coming to get a greener patch to put on their pocket. The day is coming, they are go back to China. Like where we are now as a Zimbabwe in South Africa. We come here to get a greener pasture. The days numbered is coming. We can take back no matter if a cars, no matter if a truck, no matter if any water have it here. And us as a Zimbabwean, we take it back. The Chinese, they are left the machinery, what are they use to scrap? There is no scrap metal you can sell in Zimbabwe. A lot of Japanese and Chinese cars, they are standing on their yards. It's a history about some people, someone was bought a car. It's not a car, it's a generator. The car of Japanese, their generator, it's a usable cars. And they are coming to our country and to sell those cars in very expensive money, in a high price. What the fuck here is that? And you expect people to keep quiet for that? You want to shut up the mouth of the people because you say you are a president? What the fuck here are you talking about? Vanhu tarirai ndakuisirai muaudio nhasi makuseni ndikati vana veZimbabwe tarirai kwakatangira ne2030 slogan. The speech was started 2030 and where we are now, where we are, some of them they are fired in the parliament because you're beginning to open the eyes to see and to show how dangerous Mnangagwa and his family are. And also we keep and blame Chiwenga. Kana Chiwenga uriwa une power yakakumbobvisa mna Mugabe
namasoja tibvisire munhu wakaisa iwe wega. Ndiwo wakati unoita, ndiwo wakati unovaka nyika. Wakati Mugabe, it's a surround with criminals. Mnangagwa, it's a surround with what? Now we hear another motherfucker say Mnangagwa is the archbishop of criminal. Aye. Hey, you forgot it's your boss. He forgot about Mnangagwa as his boss. You get paid there. No matter, I don't like to hear this. I say this, nobody you can stop me to say that. Hey, Mnangagwa is the archbishop of criminal. How do you know that if you are not a criminal also? How do you know that? Varume mutsada kutonga nyika kusvika mapera. Kuti nyika yopera, iwe wopera. Imi mutiitire mushe mimi. Iwewe wacho uri kutonga nyika wapera. Tarira Uganda. Kutora coffin kunetsa muparliament. Coffin. Kutora coffin kunetsa muparliament. Kutungamirirwa necoffin muparliament. Mashura kuona simbi yakabata tishu ichiita kundodhota mutereri. Simbi chaicha yakabata tishu. Simbi kuti nhasi tine stew. Simbi iri kuinda mutereti. Kule wakati mashura kuona simbi ichiweta. Mashura kuona simbi ichitora tishu kuti ndandomama mutereti. Vanhu vanenge vachingomhanya mberi kwaMnangagwa. Shumba, pusi, nai. Fuck off, man.